zvonzi chingava chii chiri kuzorwa mumaoko uye zvichiitirwei. Nzanapita mashuka nomuda panguva ino atoni VP Kusando Chwenga and wife Minnie Baloyi panguva ine kuri kunokunzi they are steadfast and panguva ine they are careful. Panguva inei havachatrust anyone. Any slight move yavasinganzwisisi vanenge vavato employer mameneja. Nzanapita mashoko anoonekwa kunzi pa Defense Forces Day pamwe chete nepa Heroes Day and the Heroes Acre kunokunzi these two they are parents pamwe chete nemamoves avaita anyatsokukanganisa zvakanaka. Rumbosubscribe like on the bell icon. Zimu ainomuda chibvunzo ichiti chingava chii chiri kuzorwa mumaoko uye zviitirwei. We are seeing Minnie Baloyi ari kuona kuti maybe she is sanitizing her hands. Panapa tinoona kuti Kirina Mujati anopindura achiti mbuya opa kakara konona udya kamwe, getting a taste of their medicine. Shake hands with the Ugandans, then sanitize your hands thoroughly from the evil, fake union. Some alliances are so toxic that even a handshake deserves a wash afterwards. Panapa, as we are seeing, mukuita some pictures, yazogona kuti even Upamshinguri, she is shocked achiona Minnie Baloyi achisanitize her hands. Panguva ino zvinozoratidza kuti panguva ino hamusina kana kuvimbana kana trust between these individuals. Vakomana vari kanyatsozwa kuti apo kangoita zvekuvata vata aiwa unoenda. Tinoona as well Chakambire network inopostawo ichiti hanzi ukapusa unonyudzwa wakarivara. Inoposta a comment yaLenny M yaanoposta this picture nyora yakati kalife kacho ndeke kutogara neantidote muhomwe. Panguva ine zvinoratidza kuti even panguva ine people pasocial media vari kutonzwisisa ende zvavari kutoona ngatoona kuti aiwa zviri kuitwa naChiwenga and wife panguva ine zviri kuitirwa just because these people they are ruthless. Kuna comment section medu dzafungiro imo kudii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe like, turn on the bell icon.